rutendo ndatete vangu togara tese kumandarweni dzimba dzedu dzakabatana yangu inini yakavakwa ndobvaiswa juraho yatete iri kuseri kwejuraho kuya kuno kwandaita inyaya yekuti takanetsana nenhau yekuti atete ava pamba pavo vanga vasati vaisa tepi vaiuya vachichera mvura pamba pangu yekushandisa saka zvadaro vakazoisa tepi pamba pavo mwedzi wapera uyu vaisa tepi pamwedzi wapera uyu juraho rangu rakasiwa maburi yanorasa mvura saka pane pamwe patinosukira maplates pasingi panorasa mvura ichibuda nepamaburi ayo ichitedza bani ichienda nekuseri kwejuraho nekuseri kunogara teta saka tete pavakaisa tepi vakabva vati havachachera mvura kumba kwangu vane yavo tepi saka vana inini dzimwe nguva ndinoswera ndiri kubasa ndinoya manheru saka nyaya yavo iripo kuti hanzi handidi kuti makasuka maplates kana makawacha mvura yenyu ipinde nepamaburi ejuraho ichiya nekustendi kwangu handidi kuti masadza yenyu yamunosukira pasingi yabude futi achiya nekuseri kwejuraho saka inini ndobva ndati pekutanga ndakaona vachikweshesa mwana vachikweshesa mwana kuseri kwacho kunorasa mvura iko kwachinguva aine dhishi rekuachira achinzikwesha madziro yaachene saka ini ndakasvika vanhangoti gendingozvisiya ndite sei ndinyarare kechi 2 ndopavakandishedza vachiti uye kunomone vanonyuva kurasira masadza mwana mukomana ndobva aenda ndobva atanga kubatsirana navo kubvisa masadza mangwana yacho ndichitogeza teta vakauya ndobva wasvika ndobva watanga kutuka rutendo mwana wangu ini musikana zvikanzi ndakakuti chii nenyaya yezvimvura zvenyu panapa ndikakuti handidi kuti zvimvura zvenyu zviyerere zviende nekuseri kujurahoro kwangu ndopa ndikabuda ndikati hemutete kwemi pamaibhowachira panapa mvura iyi payaibuda pamaiwacha yaienda nekupi ingwani yaienda nepapa saka nhasi makurwadziwa nekuti maane tepi even chero mvura yemudenga chayakanzi yanaya maburi aya yakasirwa kuti mvura ite sei irase mvura mumaburi aya mvura ichita sei ichipinda kana ari nyaya yemasadza ndotaure kuti chi masadza aya handisi kuda kuti apinde inini vana zveshuwa handivarambire asi kuti mwana kana atadza anoita sei anofana kujora chirege titore fenzi yehuku tete dzedziye tibonye tiise kuseri kumaburi kuye nekuseri kwatinosukira maplate kuitira kuti masadza asete sei asaende kuseri kwacho uku kana iri mvura inini mvura handichakwanisa kuti ndite sei ndiigame because mvura kana nyangosuka maplate nyango mwana usipo anongosuka achirasa nyango iyo yemudenga chanayai mvura yacho inongopinda nepapa saka temi handikabude inini ndichienda kuseri kuti tiise fenzi ndine mwana wangu mukomana ndopa ndikasvika muzukuru wavo avateta musikana ane kadhishi kanga kakanya madhaga ari kutorovera maburi ekuvhara nezvidhina ndopa ndikasvika ndikati airini usavhare maburi aya chirega tiise chifenzi panguva yandiri kuti rega ndikotame ndibvise madhina haisa aya ndiise chifenzi teta ndopa wakasvikavo ndikangwerekana chidhina papi paziso apa ndofunga mbonja ndasingatombooni ndopa ndatotanga kutobleedha ndopa ndikati ko zvamuri kuita zviri kushandei ndobva watanga vakupopota saka nguva yandikabuda ndichibva kuseri koko ndichienda kumba ndikati inini zvokuti ini ndikuendese kupolisi kana kuti handisi kuda because nyaya idzi dzakabvira kudhara dzokuramba tichinetsana inini ndakuita sei ndakuenda kunodza hanzvadzi yenyu pandikabuda ndichisvika kumba ndakaona foni yangu ine please call ndopa ndikatora foni iyo ndikuona ina nhamba dzatete avo vakagarapo vakurawo ndopa ndikati rege ndivafonere ndopa ndikati rege ndivafonere tete pandikavafonera ndopa ndikatanga kutukwa maodhi aripo ndakatanga kutukwa neava hure iwe uri hure ukumbotsvageko musha medu iwewe ukaonitei ndakutokumwa ropa ndakungori padhuze ndakusvetukira imbwa yemunhu zimuroi zihure remunhu zimuroi tati zimuroi vachitakushedzera ndakati nini ndimuroi ndakadyaniko kufamily kwenyu hure hwacho makandiona ndinaniko zvikanzi uri kufunga kuti murume wako ukarambana naye kudhara yati zvizero tunoonana naye ndakati gore ripi ramukandiona mune umbo here wekuti mundiudze kuti murume ndi kuita sei ndikuonana naye zvikanzi mavhi11 yako tinawo natete ava ndobvazodairwa nepasaidi zvikanzi imi munogara muchinetsa mwana pasvondo pandakupindura teta ndikati ko imimi ingwani munogara muchiuya mati zvikanzi munogara muchishungurudza mwana pasvondo ndakati nemutete imi makabva kuno kusvondo yapera munenge muchiti ndoshungurudza mwana pasvondo ko pamunouya pacho ndichimushungurudza pasvondo munodiko kuti gadzirisa zvikanzi izvo zvekukugadzirisa izvo handina basa nazvezvo ndikati saka chamunenge muchiti muri kuya kuno china umbo kuti mimuzoti ndiri kumushungurudza munyina wenyu chii ndonyaya ndaya naye ndauya nomhangara kunoko
ndiyaindituka kuti dena ndiri padhuze ndakusvetukira dakukumwa ropa uri hure zimuroyi remunhu uyu ndiye wacho wandakagara padhuze naye tanzi handisira kuti mvura yenyipine nekuseri kwejurahoro rangu nekunditema nechidhina kwakazondiita hanzvadze murume wangu ndine 2 varamba kuuya vasara vakatoti ndotonyara ndikwanisi ndapindura pamusoro nyaya yekuva nemurora wangu uyu muroro chakatanga kuitika ndakanowacha magumbese ndachingotara nyaya sezvairi bhosi yaidzosa kumashure chinzira changu tanga chiri pakati ndakatanga kuwacha magumbese ndakatanga kuwachira magumbese imataura emvura yetekundakaisa apa tikatanze kumashure dzakatowanda ndakamuka ndakaklina yadhi yangu zvakaita yadhi yangu inini jurahurawo neyadhi yangu zvakagomana kudai saka zvagumana pane mapaipi emvura yemudenga kuti mvura yakana yemudenga inobva ichipinda muyadhi mangu inini saka muroro wangu zvavanoita nevana uye handinfect handikatombi problem bozi nokuti vana ndivandinotaura navo inini vazukuru wangu vanosuka mapleti masadza kuwacha mvura inopinda muyadhi zvokuti mubani vari kunyepa zvoti makasvika ndakapevha yadhi yangu ndaitongosiya mvura tangirapo kuti fenzi naisa mawira vanopakiswa zvidhina kuti pavhara zvichienda mberi ndireke ndakutokundika ndangobudisa iri audio vachitaurawo ini ndichitaura bhozi ine zvekutaura 20 years ndinoda kutsanangura zvazvikaita bhozi ndikaenda kuri kumba kusenda kamuzukuru kangu festival yawo ndinayo tipei foni bhozi zvekutaura noita muchechi kusvikira pakurowana pazvidhina zvese zviri mufoni zvavari kutaura asi zviri kunonoka taura saka ndaenda kuseri ndikanoudza saista wangu ini festival nekuti arutendo ona nezuro ndakabva kunokwesha yadhi chirega kurasira marara chisuka yemapleti mvura yemapleti chipinda mupi muyadhi bhozi muyadhi infect mushandi wedu tese ndikangoti sinzi tiri vanhu vangocheta ina basa asi dai anga ari mumwe munhu handaimbotendera kuti mvura yawo yemapleti yekuwacha chipinda muyadhi mangu inima ndikapevha muyadhi mangu hazviite sei hazvigoni saka rutendo yojori chimarara nezuro ndakaklina muzukuru nehanzvadzi yako pese vanhu ndivandotosiklina naye musikana wacho esasita wangu zvikanzi auraiti tete ndiri kuya chibvisa masadza haana kupikisa muzukuru wangu semazuva ese mandadzokera mumba kwangu ndisati ndatosvika kumba kwangu murora ndipa akandishedza kuti iwe richendoshedza tete wako ndobva ndadzoka ndopa ndikasvikira ari magetsi kune murora achitopopota zvokupopota zvokuti ndikutaura handichigonsanda kuti maodhi aripo ndati naye amai guru uenda winga rutendo ti rutendo yojore masadza muzukuru iwa ndikabva kuklina wani yadhi nezukuru ukanga usipo ndatadza here kuklina chiyadhi pandaita murora ndopaafonidunga achindisandudzira zvokuti mwana wavo wenhamba 2 mukomana wacho ndiakandibata kaenda neni kumba aenda neni kumba murora ndopa akachitera kuyadhi ateera ndopa akasvika kunobvisa madhaga anga avharwa nemuzukuru murora ndopa akatanga kunditi fight ndiri pasi nekundirova ndaona ndakundika zveshuava ndakavazuva rwachifight ndabatwa nemwana womukomana pasaiti ndokunti tete siyanai nechi namama mwana wavo muchainzwa odi kusvika pakubatwa pakundirova kwavakaita pane zvese zvavakatanga pokupedzisira muchazvinzwa ndofungwa ndizvozvo zvikaitika kuti muroro wangu akanditeera handina problem naye muroro ene ndini munhu ndotowirira naye pane zvese ndini munhu ndinomunzwisisa saka ndakatoshoza kuti akapindwa nemweya wei muroro wangu kusvikira pakuita zvaakaita
Ini ndakafona ndanga ndiri kumashure. Aituka hapa ndiano. Yeah. Pamusoro. Ndakafona ndangorova ndiri kumashure ndaibva kumisini. Takatadhibha takarara tadhibha nebhazi akuseni. Anangu chirova ndakati chii chodamboitika kana kuti rege ndifonera amai uyu munin'ina wangu pandikafona akangoansa foni mwana ndiri kunzwa mwana achichema amai guru vachita kukarara kuita kunge munhu abatwa nemudzimu ndikati ko chii chaitika kumba uku sisi nzwai foni vandangovanzwisa ndikati sisi tikatei foni amai nyakusengwa munovasiva ndabva ndatiga ndifonere munin'ina wavo vandavafonera ndadabatikana amai Trish manya isisi venyu zvauta nemwana zvinaumira zvakanaka kumba hakuna umira zvakanaka vava nditi anhangu vanazvo zvokuti ndiendo ikoko kubva wakata saka ndaingoramba chitoya kufona ndichinzwa sandi zvitutsi zvaibuda ipapo zvasina umira mushe amai guru vachituka vaituka zvisingangotaurika vaituka vachiti nepanyu musuri pamhata paamai vako ndakambovamamisa ndakaendeswa kupi kwacho kwanotaura takanzwa kuti mapamba zvinoineni panyo musuri pamamhata zvinoineni izvozvozvo munondiitei dzinza rese amai venyu ndakavamamisa hwani makandiitei pandakavacherera imba ndakavamamisa hwani akawira pasi ini nditori gono vachitaura chidaro ndobva ndakata handaienderera mberi ndotsvaga munhu wekufonera futi kumaundarweni naime aripo kundiya ndakafonera vanhu vakati vanenge 5 kuti mhanya ikumba kwedu hakuna umira zvakanaka mumwe wacho akati ndiri kuzambia mumwe wacho akati nini handiko kumba mumwe wacho akati ndadzika ndikutenda namukaradzi ndikati kana masvika namukaradzi mufonere chi mukoma vauye panetwork kumba hakuna umira zvakanaka isu kwatiti tiri kurefu zvichokwa takabva kubva masvini kusvika mvuma ndoko vakazopesera vakati se vako isitaingonzwa nekuti foni yavo takaifona yamai guru kuda kuti vabvunze kuti ko chiine mwana mutauni mamunotukanidzana matukanidzira akadai ko mazviitirei madi kugara pasi muri munhu waamai hora itomboti atadza madi kuti matete takungoperera ipapo nyaya ibva yanyarapa mozogadziriswa nyaya ita sei yopera ko kutukanidzana ndokunei imi ndimi amai ndimi hwani muroora kuti tikatarisa ndimodaro nevana muri amai zera raruyu ndokunzi munhu ungakarare kutange udaita batwa nemudzimu kutuka mwana uyu aichema mwana achingagona kudaira foni hatina kukwanisa kutaura naye nokuti akasingakwanisi kudaira achijungwa mwana achichema achijungwa vachita sei vachipopotidzana dzama raamai guru pavakazorwa pachiona ipapo zvese zviripo zvekuzorwa kwavakaita vakudaro ndopavakazofona bheki kuti tizotukapo ndopandikavati horit makuchifona amai guru tanga tichikuudza tichifona isusu mazoona here mamisiko isu tachikufonera kuti sei mukutukanidzana nemwana sei mamuchitukana muchituka mutukano wakadaro munhu waamai kana mwana akutadzirai nyangwe iri mhosva madi kunyarara kusvika mukoma wauya kana isu touya kusvika tata sei tasvika vakatanga kundituka ino vachona pekutanga uri chiko iwewe ungochifonera munin'ina wangu pakuita sei munin'ina wangu iwewe kumwana wamai vako here mbwa vachituka chidaro ndopandakati majaira amai guru saka kumba kwedu muda tatseketse ndinoda kutonga kumba kwedu zvokuti munotuka kubvira amai vangu makarowa zvamukutaura kuti imimi wachona takatukanidzana kubvira kumashure vana vese hamudi pfuma nyaya dzakabviswa dzobviswa papenyu kuti vana hamudi hapana munhu wamuda kuona muri munhu werudzi ndopandakatanga kutuka zvichokwadi ndakatukana nekubatikana sezvo ndaitofunga kuti dai ndaigona kubhururuka ndakabhururuka kutaura kuno dai ndiri mujeri zvichokwadi ndakabatikana nematukanirwo aitwa mwana mudiki uyu apa akatoteera iwo kugara kwaakaita pa akatovaka achita kuti mai guru vazosara nevana akazoroorwa akawana murume ozoroorwa ozosiyiro chi vana muroora iye achikwanisa kuroorwa ndivo vari kuita daka nemwana kudaro kana vanhu matadzirana muri mumusha sezvo muriyo ndiwe muroora hwani madi kugara pasi mutaurirana saka iwo nokutuka kwavakaita vachituka naamai vangu kubvira kokutanga vakambovarova inini chokwadi ndakabatika ndakada kumbotukawo dzinza ravo zvinzoti zvinorwadza ndosaka vakandikwirira kudaro pamusoro nangu chekutaura nangu mashoko akawanda
asi nyaya iri kuitika ndeyekuti vanhu havanotogarisana zvakanaka asi ngoti munongoziva mumusha panowanza mwana mukwidza gumbo kana kupopotedzana kwavakaita taitofona chitofona amai guru musadaro muri munhu amai ko zvino mukadaro tauni yese ichikuonai muchipopotedzana havaikwanisa kudayira foni vachitukanidzana vachichinjana mashuka saka pavakazotukwa neuyu inahana kana kuvatuka ndakangwati amai guru imi muri munhu mukuru ndimi munhu amai kana muchiti munhu wese dzinza rese munotukanidzana naro havana munhu wasina kutukanidzana naye tese panapa titori huku dzavo amai asi kumba kwavo hatiendi saka imi mutogara upenyu upi murume wenyu ndiye hwani mumba medu imi muti mutora amai ana amai edu nababedu yose vakafa tikaona nematambudziko totoenda kumba kwavo asi nyangwe tikaenda kumba kwavo hakugariki vanongopaumba izvo vane mwana ane 14 years atizira 3 times mwana wawavo wasingagarisani nawo wakabereka 9 months mwana iye vatadza kugarisana nemwana ari kungotizira vanomuka na 3 o'clock vanorana 11 o'clock vachingopopota chii havarari papo hapagarika amai avo ndivo amai vedu isusu saka isinonzwa kubatikana kuti ko imimi ndimi amai vedu mwana wenyu chachewa makatakura nani madhi matadza kugara naye ko mungazokwanisa kugara nesi saka ndiyo nyaya taunga naye mambo kuti mutotibatsirawo mutigadzirisewo tigare iva ndo amai vedu vatikatogarira iva hatina vamwe amai tine hanzvadzi hwani naiva ndo amai edu tinyange tikatiwana ndambudziko vanhu vanotoziva nyaya dzedu dzisi ndo mashoko yangu chete muroro wangu asi ndichimuona ndaamai bhosi ndo amai wangu ndaamai wangu ndine 32 42 ndine 38 41 nini ndine vana 4 ndine 4 ndine 5 ndepangu sofa pane cottage ine 5 rooms nemain ine 7 ine 16 amurumanje sotati 9 vakomana 3 vakashaya nemusikana 1 takabva tasara nehanzvadzi 1 murume wavo iye nesu vasikana tirifu amai vakashaya baba vakashaya akavarova vachirapei ini muchangamira handizive totodawo kuti vanyatsonditsanangura umbo wakakwana vakaendera vahanzvadzi yangu ivo vamukadzi wenhamba 4 kune hanzvadzi yangu amai vangu hanzvadzi yangu yakarora mukadzi wechi2 mushure mekunge ava vabvumogara nevana vomurume vana vomurume vese havabvumogara navo hanzvadzi yangu ndopaikati gandichirora mwe mukadzi anokwanisa kuchengeta vana sezvo iwewe takarora naivo nevana vako indi nevana vangu haudi kuona chii vana vangu ndopaakabva amai vabva vapiwa muroora uye kuti vagare naye ndopavakazoenda kurohwa navo vachichera imba vakachera imba vakavarova vakavapunzira pasi amai zvokutoti nyaya yekumusha kwavo iripo asi dzinza vakangoti kana vazomuka vegani ndopaichatangira vanga vatombounganidzwa zvichinzi ngaibhadharwa asi vakazoti sisi kana vachizenge vabata ndopaichazobhadharwa nyaya iyi kana vegani vachinge vamuka ndozvakaitika zvisiri zvekunyemba kana kuvapomera zvekuvarova izvo munhu wese anotozviziva ndokumbira mufonere hanzvadzi yavo kana mukangofona mount darwen muchingofunza nezvavo vanokudza kurova kwakaita amai haiwa iripo witness nyaya yakatotaurwa amai vafa bhodhi yavo isati yavigwa yakataurwa ndokumbira mufonera hanzvadzi yavo zvese zvavari kutaura izvi ndoda kutaurawo chokwadi pane pavataura nenyaya mwana wangu ini ane 14 years anonzi Rutendo sasita wavo ivavo mwana uyu akatizira kwanakita ka 2 sechirongwa chikunzi mwana arodzwa asati asvitsa 18 years mwana uyu ndaiti ndakabva kubasa ndosvika ndonzi abuda aenda kumukomana ndonomutora kechi2 ndizvo kechi2 kacho akatizira murume wavo ivavo vanogara naye murunyina wake ndiye akatizirwa nemwana wangu inini izvezvi vabvunze kuti mwana ari kupi mwana wangu bva ndichimuzvara azive kuna mukaradzi asi avamutakura izvezvi tarovana kudaro mwana wangu akabva abuda pamba zuva iroro anobva agara pamba kusvika nanhasi mwana wangu handisindi naye ane ava musuro ndakabva kuzambia musi wesunday last week ndakasvika mwana wangu chinzi agora kumba kwavo
teta mari mwezi rai ndakazoona mwana wangu ari kurifa ndokwatori mwana wangu ibva ndimubereka haze kumukaradzi ende baba akavatodi kuti mwana musikana agari kumukaradzi zvese zvekuti anzi mwana wangu ari kutiza nyota agarike naika ndokumbirawo baba ngavanyatsotaura nyawo sezvairi isina kuti kuwanda kwevanhu zvavari kutaura izvi ini ndinozviramba ndinozvipupura ngavataure nyawo sezvairi kwete kuti sezvo zvavadaisa kuda kunyadzisa inini ngavataure nyawo sezvairi baba izvezvi bvunze kuti mwana wangu wacho musikana ari kupi ndovanokodzere kutakura mwana wangu nemusa kuna mukaradzi mukaradzi haisi nzvimbo yakanaka inofanira kugara mwana asi vakatendera kutora mwana wangu ndisingazvizive vakaenda naye kuna mukaradzi nanhasi mwana wangu ari kuna mukaradzi ndoenda madzibaba ndakaita vana 2 ndine 2 baba JJ mume wangu ndosara vanongonzi JJ saka ndongosehwa ngoti baba JJ makadi JJ rakadingo mabasa va JJ murikutaura nemunhu wamusingadai kana wamunoda anonzi chifi Nyamaropa ndiri mudare va JJ nemhuri yenyu. Alright va JJ mese mauya manyenyu yakati asais right nasi ndichatonga asaiperi nasi ndichatonga asaite se aiperi tinovimba here kuti ndiwo amai vemushauri. Amen. Tinovimbera kuseri kwako hakuna ari. Amen. Tinovimbera kuti avese vari pakati apa vana vako. Amen. Pokabvira kushanda kusvika pari zvino zvinhu zvako zviri kufamba pandikabvira kushanda kusvika pari zvino izvi zviri nani tasomawa pokabvira kushanda kusvika pari zvino ari kunyungudika here asi ukuramba uchita ndichishanda ukadai so anonyungudika kwete vangani vaida kukuuraya paupenyu vakawanda ukafa kwete vangani vaukatadzira vakangokuregererawo vakawanda zorako maoko aida kufonera vajeje saka network azvairi kuita pai alright ino zvairi kuita iwe muroora wako zvandanchida kuita vana phone network ndeyakuita majera ndanchida ini nomuroora weimazadzi unozvinza ndikupei nguva yekuya kumba kwangu bcause pakati penyu mesha ririma ndoriri pamunhu iwe ukaenda kuchechi iwe muna matasa musati matendeuka ndakatendeuka no usati watendeuka bcause pandanchitaura nemesa ndaona kuti ndikutaura navanhu vasikuziva zvavari bcause angachitaura nemupesi ndo pandanchitobata kuti uyaroo pakati uyaroo pakati uyaroo pakati munhu anofanira kuplaya roo yake but muri kuenda kumaroo asiyeri muri kutaurana nyaya yemagenest yemaprevious but musingagadzire musha unofanira kugadzirwa nemi pandaitaura najeji yanga achitaura kuti ndachitiwo zvaiva kuvakuru vakuru ndo vachapedza zvichireva kuti already hanzva dzenyu hana power amen and power
ende kutoya kunogundwa mbonyararai mese tindari kutaura pawa riri kuburikidza futi kuti haana simba futi rokutsuura mukadzi wake ende imimiwo futi hamuna simba rokutaura futi nohanzvadzi yenyu munopa munoperera uri kuzvinzwisisa ende dongotsura chinhu chidiki kusvika dzetinda kupaya iwe ndiri kuti inini ndoda kungoti mufambe munzira dzakafanira muzodzoka kutozoya ndokuisa nyaya sei ndati iuye kumba nyaya haisi kuda 2 minutes kana kuti ndipe ava ndiri kuda kuva refu nemi tikudzidzisai ndinoda kuti uye achazova akachinja kuti acharambiwa mahanzvadzi yenyu ndowaakatoda ene ndowaari kutoda ndowaari kuenzera naye saka toda kuti pavanorara nomukadzi wake vari tu pasave miedu vanoti zvakare nenge anoti zvakare anenge vanga vachikureva ndovatoda kudisipurina ndozvoda kugadzira pakatifanira amai zvavaneita tiende pabhaibheri pana Pita pana Jesu paya akarohwa zvikanzi tu ipai futi rimwe dama aite se arove mazvinzwa amai vanofanira kuti akauya kuseni neakaya masikati vese vakagamuchira vanofanira kungokuchegai mose manhaka anonzi ari mwana asipo anonzi anotizirawo narutendo imimi muri 3 makangofanana narutendo vanongofanira kutora rutendo zvaari nemi mungoita semulefo right amai yako iri kuti yawainai pana inini ndiani wainai kana sisi wangu nemina ndoda sisi vako ngavasimo sisi yakuno kutusi urikuona kuti mapiradari muri kutaura nyaya dzenyu muri kutaura muno chisimba kuzvinzwisisa muri kutaura muno chisimba asi hamusi kumboziva kuti muri kudai ende muri kutaura muno maemotions enyu futi yokumba kwenyu amuri kuitirana hamusi kumboziva kuti mauya pamberi pomutungamira kuti mugotongwa namambo mirapo sisi unoenda futi kumadzibaba unoenda kuti chiedza chinoera zvechinoponesa rega ndikuudze sisi mhosva dzataona dziri apo munyina wako uyo anopawa sobvisa pawa rikana zvinzwa hatigone kuribvisa pasina murume wake toda kuenzanisa vese ava kuti vana vaniko vanaka uri kunzwa zvandikutaura iwewo unofanira kuti musi watinogadzirisa nyaya unofanira kuuya wazvinzwa tidzikamise dutu riri yako ende iwe zvakaitika nezira zvakana basi teerera kutaura neni asi tikukomeni zvakaitika nezira zvakana basi haachinje matigiri haanzi ndoda kuti abvise pawa kuti mudzoka aite munhu iwe munofanira kutopopota kana hama yeguru watadza mune kodzero teerera kutotukana kwamukaitana mese murume nomukadzi wazvinzwa hapana nyaya murume nechi nemukadzi maitopopotana kana kutorovana maifanira kurovana zvinowanyisa zvakateitika zvokuti uyo akarohwa akatoita handisikuenda kumapurisa 100% aitira musha wake nodowaka asi tiri kuti toda kukudzai munzira dzamunofana kufamba ndiriwo munzira dzamufamba mese hapana right handisombotiwo right kana kuti right kana kuti right asi toda kuti mushedze muye kumba tigare pasi wazvinzwa muroora amaiwo vanhu munoya kumba wazvinzwa ndokupaine nguva moya nenguva munozouya munhu wandomuda kushedza nomuda kushedza vanhu 2 zvinhu mumudare muno 2 cheka simboda vanhu 2 munoya nema 20 dollars vanhu 2 munoya date ndi bada tokupai kana ndisina kuchinja date ndokupai musi wesaturday kuseni mazvinzwa moya mese kusaturday kuseni na JJ momuna zvanzina mamuvi atitaure nyaya inogadzira utano tinoimbere kuti vana vako iwe nditaura tinoimbere kuti ndana tete vako tinogadzira tinozosvika pakutonga nyaya zvinhu zvadzikama mutaurire kuti tete zvakaitika zvakadai kana tigadzire musha wedu mutaurire
mubate ruoko wakatosununguka iwe mati mbati wakatosununguka zvakaitika zvakatidarika ngatigadzire musha wedu uenda kuti kuno uyu mwana wako mutaurire kuti murume wangu zvakaitika zvakadarika murume wangu zvakaitika zvakadarika iwe mutaurire mumwe wacho zvakaitika zvakadarika ukamubata kudarika ndikudzi mubata makadai so kurumbidzai kunzwa munonoka kutaura kurumbedzai kunzwa munonoka kuita sei kutaura mumirira kuti zvauya ndozvochokwadi here shamwari pakati penyama ibvai pashamwari shamwari adzi kuvakirei musha munofumuka siyanai nevanhu vari pamba next door garai pamba pane inonzi in-house inga munoti mukataura pawhatsapp handi munopamupa munoti enda kuinchi inbox dzidzai kuenda kuinbox regereranai mazvinzwa dzidzai mese kuenda kuinbox achida kutaura vajj narini nomukoma wako wetukudzekwe muri kukonzera satani kuti apinde pamba peni amai nababa havasisi asara amai ndiye asara baba ndiye murume wako toda kuti izvo zvirambe zvikamuisa izvozvo mazvinzwa mwaya sei pamwaya izvozvo amaigiro aya nekombi yawo isitaura nemotokari yakamira kombi ndeyani ndiyaona ndiyaona bhuta right uri kuona zvazvinoita makaita sazvizvi rufu runouya wanza pakati penyu munobva maedzwa namwari rufu robva rwauya right bhoti inotakurwa nani munochema muchiti kudii andiona ndikuedza kutaura kuti nyange uchinoti noenda ndozvazviri munoenda muchigamuchira kuti kumba kwaamai asi kuti hazvino kuite saizvozvo mai nokombi yababa mini pakuita sei ndiyapai mota yekufambisa right ndoda kuti hama dzake uidzisizvo zvandikutaura kubva nhasi vazive kuti uya ane dungu kumba kwowanga asina vanhu vaaitungamira kwaari kuenda kune vanhu vanotungamira ndiye amai anofanira kurongeka anofanira kudzidza kuti vanhu vanowanika zvinhu zvinodarika zvigumburo idova nezuro rikuvarwa maimboyamuka mupfure kudharweni zvichinomvura here ndokuserera kumhosva ndokuserera kwamatambudziko right ndikuda kuti utore hwana ako uri kuenda nemota yawainai ukuenda no aivo ndoone daka ndingavataura hapana daka iwo muromo wokuti daka ndokutoiromwe izvozvo teera unzwe izvozvo zvaurikutaura kuti zvinokuudza kuti unodambudziko usapototi kana tataura patasvikamba tiri kutaura taura wauri kudapa kuti chero taura waunoda asi dati tu vaende vati imi tu maenda muri tu kutenda navo good ukenda neushu vazvinzwa tosangana date ndakupaizvo saka musazonyanya unono Saturday tubata iyo iye tubata mune makamira sei pindurai kana makamanidzika Tanzania unodzoka ni andisuziva kuna Saturday kwakupamwe ndokwandinokunokuta andizosiva kuti ndokunodzoka oretawo chinotanza Tanzania isikure pati andizika kuita 7 days 7 days ukenda ni kuti kuda kuenda kuswera mangwana andisida kuti muye makasora but munozo ini ndisingatowanika gara wazvozviziva ndogona kumira tombosenda bosi ina handitowanika